Tinoimba madoka zvisvinu dzauya nhau dzomanhoko muzuva rogumi nosere mumwedzi waChikumi. Wana chiremba nana mukoti nyasi wapeta zvirauro nokuda kwenhau yemuhoro yawo iyo inokwana zvinhu bazvisvinu. Nyasi kuBulawayo watodoka wari kuita zvokuratidzira zvaitiwa kuHarare nozuro. Wabva wandorambawo pabodzipo mari dzakareketiwa nohurumende kuti wachagopuwa nozuro. Bazi rinorwisana nohuori munyika nyasi raita muyembe mukuru fani. Raburitsa masoko okuti nyika yedu iri kutaikiwa nomari inokwana bhiriyoni ribodzi nomazana manomwe emamiriyoni pagore nopagore okuAmerica. Kureketa hawo kudari asi kusunga waiti wohuoriwo hwiba. Mapurisa afumura pfimbi yohutiyo hwanga hunokwana zviuru gumi nopfumbamwe hwanga kuchibva dzauri konyika nomuhwizi. Chazopa kureketa kwowanhu kupisiwa iko kwaita kutiyotu nomapurisa. Washora mutemo unorambidza kubatiwa zvakanyangara kwomhuka munyika uye zvati zvaonekaba kuti mhuka mhenyu dzakadarodzo dzinogoita kupisiwa nomwoto. Kune vamwe vatsano vanonzi Talent Mupande wakabatiwa nogoridhe rinorema makirogiramu mairi nomazana manomwe omagiramu. Wakabatiwa kuguta roBulawayo uye mari inotengesiwa naro goridheri kwainosvika zviuru zana nomakumi mashanu omadhora okuAmerica. Kureketa kuno watori pamberi pematare edzimhosva nonhau iyi. Mari yokuAmerica yakagonzi ichapuwa basa wose wehurumende kwai ichapuwa bawanhu iri mari yomapepa. Mureketeri wehurumende George Charamba nyasi ati hwiba mariyo ichapuwa vanhu ari mavhocha kuti wayamurike kutenga zvinhu muzvitoro. Wakange watofara nozuro kuti wawana mariyo watodoka watsvomwa nyasi nokuda kwenhau iyi. Bhangi ronyika hutenda rareketa chibodzi nozuro rakabenhutsa pokare mutemo waro wokuti zvitoro nomabhizimusi wanofanira kuisa pachena mari dzomitengo yezvinhu, mari dzokunze pabodzipo nemari yomunyika. Zvinhu zvibodzizvo wakambozvirambidza mwedzi mishoma yadarika. Unosaya kuti chii chaizvo. Masoja abuda nyasi achiramba masoko okuti aiwepo pakurambidza vanhu nokubenhutsa vanhu kupinda muguta reHarare neBulawayo neKwekwe. Watoti wanhu wari kuda kuita kuti zvishate ndoisuwo watori wenhau wari kuburitsa masoko ya. Izvi zvanoshamisa nokuti mifananidzo itoripo masoja aripo. Zvizhinji zviri kuitika asi zvichapera hazvo. Toringa dzopasi rese. South Africa yati yave kuchizovhura dzimwe nzvimbo dzokudyira pabodzipo nenzvimbo dzokugadzira misoro. Izvi zviri kuzivikana ba kuti zvichatanda rini asi manhoko yapfuura waRamaphosa wakatobuda wachizvireketa. Zviri kuringihwa kugobatsira wazhinji wanga waomerwa nguva ino yedzihwa mupengo kubva pakaisiwa mupfigwa wanga wasi kushanda ba. KuTanzania zvikoro zvave kuchivhurwa pokare sokureketa kwaVaMagufuli. VaMagufuli vari kutanda pokare kuita nhadziriro dzokutsvaka mavhoti osarudzo dzichauya manji manji. Tinoramba tichindokupakurirai. DRC yati yasara nesvondo ribodzi chete kuti irekete kuti chirwere cheEbola chakuhwa. Chirwere ichi changa chabenhuka pokare mugore rino zvanga zvapa kunetseka kuvakuru venyikayo. Tinovashuvira tusvinu. KuNamibia kwaita madzomba matsvuku ayo anogona kupunzumura zvirimwa zvochando munyikayo. Wakuru wenyika kureketa kuno wari kuraraba wachiedza kufirita kuti apere. Dai kuri kwedu machembere tatoboya kwokumanzere mabiyangu. Tiri ipapo togumira pano ndini wenyu mhanduwe wonhau.